Ndipo makadiwa Sekuru. Aiwa tinosimba. Mauya kumatari kwa Sekuru. Aiwa pakanaka. Alhamdulillah. Bismillah wa shahada la ilaha illallah. Antipana wakambouya. Makamboya ndio? Jini. Ndino makamboya. Alright. Ndizanga tauro na Sekuru kati muzwa. Ini ndiyakaita kuti muye kwa Sekuru chini. Ini chakaita kuti ndiye kwa Sekuru. Idambudziko rekurohwa nemurume wangu. Murume wangu hazive chinhu chinonzi kushanda. Haagone kushanda, chaanogona kutedza doro. Mukozodo. Ndio yaanoziva kutedza. Saka inini ndinochengeta kumba kwa amweni wangu, ndochengeta kumba kwa amai wangu. Zvinhu zvinondiomera ndiri munhu mumwe chete. Saka nyaya iripo ndeyekuti kumba kwavo kuna ana tete vairi vakarambwa nevarume nevana vavo vanogara kumba kwa amweni vangu. Ndiye ndinochengeta. Kwedu kune amai vangu nababa vangu nemwana wasisi vangu vakashaya. Vanoda kuchengetwa futi neni. Saka dambudziko riripo ndeyekuti inini hanzi ndofanira kuendesa chikafu chakawanda kwa amai vemurume wangu. Ndo dambudziko riripo rakaita kuti ndikwanise kurohwa nemurume wangu. Saka mushure mekunge ndarohwa nekuudzawo vamwe dambudziko rangu remumba mangu, ndopandikawana kubatsirwawo nevamwe vakati dambudziko rako rinopera, enda kwa Sekuru. Ndiko kusvika kwandikaita mukati menzvimbo iyi. Aba maita kuti abviswe mangoromera. Ndaida kuti ndigadzirwewo imba yangu. Ndigarewo zvakanaka ndisarohwe, adzidzewo chinhu chinonzi kushanda. Tichibatsirana kuchengeta. Kwete kuti zvese zvinomirira inini kuti ndini ndinoita zvese ndichishanda. Ndichichengeta mhuri ndini. Ndichichengeta kudaro ndorohwa futi pamusoro pazvo. Iye basa rake ndiri kungonwa doro chete. Achingoti kamari karatsvaga kekiyakiyeka kuonwa doro. Ndaida kuti Sekuru andibatsirewo kuti ini ndigare zvakanaka mumba. Ende tikakwanisa kuya tese panapa ka Sekuru ndo achaona kuti vanotibatsira sei. Ini pandikauya panapa Sekuru vakanditaura kuti muzukuru enda kumba. Ende murume wako uchaya naye panapa. Ende iye semunhu asingabvume kana kuti tumbonofambawo haabvume. Asi kuya kwandikaita panapa Sekuru obva ngonditi muzukuru ingosvika kumba uchigeza mushonga wangu. Anouya ndakati Sekuru haabvume. Asi ndotenda Sekuru kuti kugeza kwandikaita mushonga kungomudza. Akatonditi ndekupi. Zveshwa tobva tauya. Kunobatsirwa. Kugara zvakanaka mumba wanyanya kundirova. Sekuru ndinorohwa Sekuru. Mavanga esaya kurohwa. Kurohwa ndinorohwa nababa munoona. Aiwa, kugara zvakanaka kuchengetwa ka nekubatsirana kuchengeta vabereki vedu vakatiribereka. Kwete kuti inini ndinochengeta kwese ndiri munhu wani. Zvonzi endesa chikafu kwa amai yangu chakawanda iye ashandi. Kugara zvakanaka rudo mumba nekuchengetwa. Akatonwa doro ndopanotoda bonde zvakanyanya. Zvino bonde tonakidza akati tifara, tichidya tichiguta tichita zvinhu zvedu pamwe chete. Kwete zvekuti munhu anonditi uya, ini ndinge ndine stress yekuti munhu unoda kuchengetwa. Zvinake zvesvo. Utombonzwe kana feelings kana une stress. Right. Kana mwari chayakachata muchajekeziya hanzi iye imari iri kuperera kudora kana yamunopuwa nemudzimai wacho iri kuperera kudora kana kuti muri kumwanei munomwanei musiri kuenda kwani mune vana mumari ndezvekungokiyakiya ngoringokiyakiya vana zvimapatani zvekungoitawo chero ingoti wabata apo waonawo chekuitawo chidaro chikudaro. Mari yacho haisi kunyatsowanikwa. Uione vachiti uya nemari kumba. Doro tichimwa. Zvinonga unotengerwawo nevamwe zvinonga unenge uchimwawo. Maitikira anenge achitawo zviro. Kumwe kwacho kuitawo kwaita kwesiri kuda kwangu. Handizoziviwo chichiitika. Doro ndomwa zveshuwa. Zvavari kutaura havasi kunyanya. Sinawo inenge ichinetsa ndemari. Pane pamakatombowawo nemari. Mumwe madhimoni yambotama mukaendawo nemari kumba. Inini asati ndamboendesa mari yakawanda kumba.
munombesa dhora mumwe munombesa pondo musi dhora musi pondo sandambonyatsendesa mari yakawanda saka kana mataura zvakanaka kuti asanandisa mari yakawanda ko chamunozomurovera chii kuti aendese mari kumusha kwenyu yakawanda sekutaura kwaari kuita munomuchimurovera chii nhau inoitika matauriro ari kuita ine handisi kuzviramba chinoitika munoziva here kuti munhu kana akabatwa nemhosva chokwadi chinorwadza ndopandopedzisira ndaakumurova ipapo but anenge achitaura nechokwadi mumba mukadzi kuti agare umba mune peace mune upenyu hwakanaka uchimupawo mari saka inenge iri kodzero yake kutaura nhau yemari but ini ndiye nchindawo nemari shoma saka vari right mai avo zvavari kutaura ende kuvarova ndovarova zvishoma nekuti ndiye nchivhara nyaya dzanga mari yacho inenge ichiwanikawo shoma imwe yacho haisviki unogona kubatawo kamari kawabatawo but haisviki yese chokwadi chiripo njekuti ndikawapa pondo ndendatopa mari yakawandisa dzimwe nguva dhora dzimwe nguva pondo haiwanzi kudarika asekuru uyu muzukuru uyu akanga asingatarisirwa kuti anouya kudare kwenyu nekuda kwenharo pamwe unokodzerwa nemukozodo kana mweya yetsvina inomuteera mhene asi nhasi auya mudare renyu nemudzimai wake anova ndo muzukuru wenyu akatanga akakuningai muchibva mamugadzirira kuti asazoramba kuuya auyiwa naye pano nhasi mudare renyu munoifambisa sei nyaya iyi sekuru amati pakanaka muzukuru ini mudare rangu rinori rasekuru amado harina makakatano ende harina zvokuti kana wanzi munhu hanzi anoramba kuya muno kana uchinzi unoramba asi kana ndaita zvandinoita mukati dare rangu unoita sei unosvika nokuti ndoziva kuti vanhu kana vachirarama mutsinza nguva mupenyu mune zvakawanda zvinosanganidzwa mupi mukurarama saka naizvozvo ndinodzivisa kuti munhu akwanise kusvika papi panzvimbo kuti dambudziko ravo ndigone kuigadzira vari papi vari pano nechini chandakaona chakandisa kuti nini agone kusvika pano ndine zvandakaona mukati memhuri yechi yemurume uyu ndosaka ndakati agone kusvika papi pano nokuti ihondo mukati mukurarama onge anogona kusaziziva asi ndogona kuda kuti ndiite sei ndimuyambire nokuda kuti zvondichitarisa mushamari baba wake chahapa wakafa asi waita zvokuita sei bismillah washa tuna la ilaha illa muhammad rasulullah bismillahir rahmanir rahim hanzi baba vako mukuru vanga ane mbiri yekurima chaizvo vaitori nembiri yekurima chaizvo vakatoshaika chokwadi ende vairima vaita number 1 ndo vaitoina mafield day kumusha pikwese vairima zvisingaiti but chaindishamisa njekuti vane chibage chaisingadyiwe vairima zvisingaiti zvokuti paigona kusungwa ngoro dzakawanda dzichiteedzana kudai but chaisingabvumiri kudyiwa pachipikwa mazibhodho esadza achinzi ndai munorasa kumadota pasina taienda makuseni machina kunotarisa but papasina chataiona chiripo ukada kutaura ungoona warobva nembama but usingazivi chinhu chakuru wachiri kufunga pamuroma hanzi nasekuru vaiti baba vako iwewe hanzi amaiona here mutiti vakakohwa amaitanga ndini kudya chibage ndopaipikwa sadza iroro ndo pandiri kutaura ipapo alhamdulillah chokwadi tunawashahadu la ilaha illa muhammad rasulullah bismillahir rahmanir rahim hanzi ndakatarisa baba vako vaingozviitira zvinhu zvizvegane mai vako vaingochavo kwaingova kutarisa asi pakuitwa kwazvo vanga vasika ichokwadi bismillah washa hanzi ni makada kubvunza morohwa mwezinyarara waingorohwa nembama pamuroma paushawa chinhu chakuru vachiri kubva zvaitotivhundudza wongonyarara hanzi ipapo ndo pane nhau dzese vakanga vakatsvaga mutombo wekuti vagone kurima zvakatioma kana zvakadaro taura iko zvino izvo zvimukoma wangu atori izvo hanzvadzi dzako dzingana hanzvadzi dzako nhatu dzese dzakagara pamo havana kurova havana kubvisura pfuma havana kudya pfuma ine dzakadyiwa pfuma amwe handi vakatobvisura pfuma wese ikapera but vakagara vese vakadzoka kuvarume uko vari kugara varume vacho vanoshorekei varume ava ndikuona vatori nemari dzavo vanhu vatori nemari dzavo saka kutaura vanokuita kutaura izvo kutaura kuti da hanzvadzi dzako dziruku wakagara waitambura sematambura orosvika uchirwa mukadzi dai isingaitiki ndo pane udzeri ipapo muzukuru unzwisisa zvakatioma sekuru totoshawo toitawo sei ashanda washati lairashilana hanzi mushonga wavo kurima ndo wakapanduka wakapanduka bismillah washati nala wakusenzesa vanasikana nomwe kusenzesa vanakomana
ichocho ndoti chokwadi because pane mukoma wangu asina kana kutomboroora kana mwana kana atokura zvisingaiti ari kungotenderera. Alhamdulillah. Hanzi saka zvaunoita kumukadzi wako izvi zvinenge kusiri kuda kwako, inhau yekuti haufanira kugara nemukadzi, ukamurova akarwadziwa achakusiya. Zvinhu zviya zvinobva zvapembera kuti mumwe basa raayega. Zvakaoma sekuru, ndotoshaya ndoitawo sei, akuda kutobatsirwawo. Alhamdulillah, washahadu la ilaha illallah. Kubatsika mukabatsika zvikuru, asi apa pane hondo apa. Ndozvandinorevera zve kana tichitaura tichiti kudzosera zvinhu muridzi kana kuti ingave go back to sender zvikuru. Asi kunzi noitira vanhu vapenyu chete kunzi muna kufamba achinenge. Anditi kumwe ungaone zvikwambo, kumwe ungaone go back to sender inongosvika kupi inongosvika. Ichigona kubatsira kuti muite sei mutaramutswe hondo idzi. Arikandira bismillah wa shahadu la ilaha illallah. Handina sekuru izvi zvinhu zvazvina munhu anazvo, asi nhau yekuti pakafa baba vako muzukuru vakasiya vagorera zvinhu vanasikana nekuvanakomana zvichishanda zviri pamuri. Saka hanzi zvinoda kuti zviparadzwe kuti mugona kuzoitawo zvinobatika muite dzimba dzinogara. Ndiri kuzvinzwa sekuru, hameno kuti poitwawo sei? Nasha? Hanzi ndichazvitumira zvandinotumira kuti zvigone kunoparadzwa. Tinotenda sekuru, mukadaro ndingafara zvisingaiti nekuti ndatambura nguva yakareba. Handina kana chinobatika paupenyu hwangu. Ndongoraramawo serombe ringofamba mini. Ungagure chani bismillah wa shahadu. Hanzi kubatsirika munobatsirika vazukuru, ndichaita basa rangu rekuzvidzorera kwazviri ikoko, zvinongoparara zviri kwazviri ikoko. Zvikaita sekudaro sekuru, tinotenda tingafara zvisingaiti, tashungurudzika kuona tisvike pano pasvika patiri pano. Tatambura zvisingaiti. Asi ndoda kuti muoneka uchinja kwazvo vazukuru. Nokuti kana ndichiti ndichaparadza, nokuti mwana ngaida kuziva kuti ndichaparadza, endai munoti ina handidzure vazukuru. Hatimanzwisa, handidzure. Kuzvinzwa sewe. Asi ndine maitiro andinoita sei, andinoita. Iwo ngoni nharo dzokufamba zoti handiende kana maprofita handiende kunenge. Kwapa nhasi wase masekuru amadu. Ndatoshamisikawo ndiwo mamwe maitiro andinongoita. Ndinoda ngoti inini zvandichaita ndoti upenyu hwenyu ushanduke, mutange kuona kuchinja kwazvo. Hatimunzwisisa. Chokwadi sekuru. Mukatodaro tingafare sekuru. Unga hausi urombe asi inyaya yekuti pane zviripo. Dzidza chandikuona wakadzidza, une dzidzo. Ichokwadi. Asi hapana chauri kwanisa kuita sei kuita. Pana chiri kubuda. Asi ndoda kuti zvinhu zvako zvigone kuvhurika. Zvinhu zvenyu zvigone kufamba zvakanaka. Idzi hanzi hadzidzo. Ndoda kuti dzidzokere kupi? Kuvarume. Hatimunzwisisa. Vadzokere mumisha yavo, mudzimba dzavo nogara. Varonge, vabate chinoita sei? Chinooneka. Hatimunzwisisa. Ndikupanzwisisa sekuru. Ndisapa panoti inini handitauriri kudiwa. Ndiwo pacho ipapa. Nokuti handinyenyeredze, ndotaura chokwadi, ndotaura zvandinenge ndichiona. Dai zvaita sekudaro sekuru, tatambudzika. Saka pese pandoita chinhu ndinenge ndichida kuratidzai muone masimba asekuru amadu kuti aiwa sekuru ichi neicho anoita sei panoita. Handigone zvese asekuru. Asi pandobata panoita sei panooneka. Ndati handigone chi zvese. Asi basa ndinoita sei ndinobata. Zvokuti zvinoita wega iwe zvichakugutsa kuti aiwa shwapa ndabatirwa chi ndabatirwa basa ende wega uchizviona. Kune vazhinji vari kutotenda sekuru makadai sekuru makandita ndo zvandinenge ndichitoda izvozvo. Kana zvisina kufambira sina kuitira aiwa dzoka pana sekuru darangu ina hana kufambira. Chandikuda ndoda kuti kana wauya ugone kubatsirika zvinhu zvako zvigone kufamba zvakanaka, ugotendawo sematenderero akuita vamwana. Saka ndoda kuti ndigone kuparadza zviripo izvi, upenyu hwenyu ugone kufamba zvakanaka sevana vamwe vanhu. Musashoreke, musaswere muchingotera muchienda munenge muchibikwa tikokiyana muchingoonwa muchiniki. Ndoda kuti zvigone kufamba zvakanaka. Kandira sekuru, bismillah wa shahadu la ilaha illallah. Tenda sekuru. Haini chinhu chandototenda ndechekuti inini zvandishamisa ndezvekuti inini ndaona ndasvika panapa vasaitire inini chete sekuru, vaitire vanhu vakawanda. Because inini handibvumi kana kuenda kunoereswa kana kubvuma kuenda kupi. But ndiri kungoshamisika ndauya, handingobvumi. Zvitondishamisawo ndasvika pano. Ndisi munhu wokungobvuma. But zvatondishamisawo ndasvika sei. Pakanaka muzukuru.
Saka simba ramunaro ritirewo vamwe musaitireni ndega rinoshamisa. handimire kubatsirawo zvikuru Ritirewo vamwe. ndinokubatsirai handimire kuita sei kubatsirai ndakauya kuti ndigonoita sekuru amadu akatumwa kuzokudzukunura matambudziko natimanzwisisa zvinge chida kuti megai muchitenda sematendero amuri kuita kuti aiwa sekuru apa neapa matigonera apa neapa maita sei matigonera haisi nyoro kufadza munhu wese ndogona kusakufadzai mese asi vamwe ari kuita sei ruzhinji ruri kufara kana iwo usiri kufarawo wakauya pasekuru zvako zvisiri kuitira aiwa dzoka tigona kuona kuti dare rako papi tigonopenengura tigonokubatsirana nekuti ndiripo pakuita sei pakubatsirana kwete kuti asangwa tasa mutumbi onza mutumbi wasekuru amadu vagone kuti nei kuva mwari kuitirwa vamwe tiri kuitira kwavari koko vakagara tichitoenda misha mavo handiti usingambotiudza tichiita zvatinoita zvawafambira handiti vamwe vanga vakastroka variko ikoko UK iko iye zvino zvinasikana ukatotaura naye utonzinga kutotaura haakutogona kutaura naye ndisingakwanisa kutaura naye aitori marurimi sokutaura kudingi asi zvino zvakuita seakukwanisa kutaura kufamba akuita sei akufamba but pano haasati asvika kungoteedzera chete mishonga tichimutumira teedzera zvanonyutaurira muzukuru so muzukuru so asaita sei ayambuka saka kutenda kwangona zvezvo zvinogona kuita sei kufambira kugutsikana chete nekusvika mudare sekuru kungopindawo semapindo anenge aita vamukana kungoti aiwa gogo kana pafoni parunhare kungoita vhidhiyo ko sekuru ndoda kukuonai ungondiona pane zvimwe zvinongoitika pauri ndinotenda sekuru munobatsirika hatiri kuzinzwa sekuru zviri munzeve vasekuru tiri kuzinzwa muri kutaura tinotenda maita basa zvakanaka zvakanaka vazukuru aiva ndinoti matara akavhurwa chisunungukai kuuya mugone kubatsirika taakutekaidza sekuru vamadu ava vaakutekaidza matara ai chiuyai vane matambudziko uyai mugone kubatsirika muone kuti munofambawo sei semabatsiro aitu amwe azukuru vatangawo nhasi kupinda mudare rasekuru amadu zuva ranhasi rokuvhura matare kudai aiwa ndinotenda vazukuru